to pasera yangu inini usati wombuye ndichatadza pandave nepandikupa because pane room yekuimprove anoita se pasera ipi ende time kuita se ndiri kumuvha baba Faro chabata tem. Ajopeza maswali. Kila apa zvada kuita majeka. Tinoda kuti right. Musati kuri. Tumuda kachimbo iwo mukuru wemafree. Vanozowa kuti silent killer ndiye mukuru wemafreestyle. Saka ndakutumbo ndi fambiro zvako mufambiro wako. Room handida kusakana rhythm toda kungonzwa chete kuchikuenda. Pasina rhythm hazonasa atuka. Achitongo chimanya. Apa atuka. Haumbo stadi. Chati chata kamboreswa pa block 13 pakona. Yeah. Andikuna zofunga chi group cha choice. Baba jese ngone chi group chama even groups. Waza mo. Waza mpacho hapa machizungu ndoka kiki ga. But masaka nditsvagiro. Kiki zvako nyangwe isiredu. Kana bandi kutoka Baba zvewero ari maoko. Para rhythm ni maoko. Saka masaka give me a really. Ati pe rhythm. Because Boza noti tamote kuti mani kwako existence artificial intelligence. Andaza mwangu. Fano kuna togadzirwa musairengera achitoimba apa pakatoroti. Mama vesi mandenya ansikatoziye inini. Aza kwezangu. So riboti technology yetase. Yashika kuma levels aya. Ekuti even varoi futhi vakuto experimenta futhi mama collab ari kumborowa nechi. Yeah man, people gonna say okay. Yeah man. Bring him up. Mana sila kila. Kufu. Mana sila pila. Ndiri kila ti. Wemutrila. Aiwa, kana chinzi wakapeka fila. Aiwa taura ya wafila. Vanotamba fair play kunge FIFA. Pese apa menge makatifa. Aiwa menge makatinyimwa. Iko zvino mese mandipiwa. Chemiraone vachabuda madziwa. Muchavaona kavakanyiwa. Vanana mkomatanyaniwa. Ujaika kustotat. Kana musikazivi, if you don't know that, kuti tinenge mota ukompat. Tochidzokorora mstotat. Kana mchida kuona kuti isusu haterere maprati. I want that it's no eat a party. Poro wafuti ma after party during the party. Kwete kuti tunaenda kuma gatherings, kuma bachelors party. Kunenge kune varume vakutamba Monopoly kana kuti snake and ladders. Isusu hatizi tempi zeta. Zekuti tinongogara tingorivhesasi. That's why chimboimba ama conscious. Ndingaita seko ndanyura muridhimu. Aiwanda kumbobvunza ndarakila vanopindura. Kuti ndingaita seko kana ndanyura. Ndingenda kuva waisa kandofura. Ndochipinda mdziva ini ndonyura. Papacho panofanirwa okura. Unenge watoposwa kana watsanangura. Pamwe pacho chenjera kuzopinda mangura. Wabva wasvika vachichachura. Unosvika vakaimechera mukumbura. Vachitoda kukubhutsura. Wobva wati mongoro ino hukura. Akufa kana akufenda. Kutenda tinge takayenda. Haiwa tinonosangana akustodhati. Gara machengeta mari tsenga yoga. Kufa kana akufenda. Ya ndo unongoisozva ungosimbisa kutiketese hatifunguitozo kuti tiuye zvidaro handitozo anafu nyatsocheka masettings marunnings hatibude mumastreet saka tiri mastreet kid chisaladi chawandisa kuita kunge wizi ndini ndovakenisa bhiizi zvekutoti vakutoti tinoshandisa midzi ahona kufitwa nehembe asi kare vaitombotiti tiri marombe paya pandaimbofudza mombe nyatsocheka atiri mumastreet vaudze tinopisa mumastreet
ati bude mumasiti ngazosvika masidinga akurula mumastreet yo tiri mumastreet paudze tinopisa mumastreet mumastreet kwete kuti uona kunge isusu tichaendeswa kunonzi kupsychiatric unit bvunza vesupport unit kuti ukateerera clarity gara uchiziva dzinosubstitute aukwase kunobvisa amplitude kuti chinjisa yange attitude netoti ndine gratitude ndoimba mangoma kwete zvigubhu zvinotorira zviti gudum aiwa vandorohwa nemandudu isusu tinotopinda tichivaratidza kuti tiri mabhuru apa tichiita kunge masaladhi akudhara akapfeka mazifubhu aiwa mazi oversize jesi makazi havana tezi vaive nemhezi vatongono amhondoro dzinotomwira na zambezi ahwai dzaitomwira kumwenezi Right, stop that. Munhu wese kagara kachengeta mari yake yeyo gata. Neutuma wale. Apedza nyaya idzi. Asi tinoda kutofanira chetaurwa kuti nakila tizvikanzi apa kubata time uri mambo. Aiwa ndo pangonakidza iyi. Chete. Chinhu chandakazoziva time imari. Zvichiroti 10 o'clock imari. Ko 1 minute past 10 imari. Saka maminutes esa yabweza anononena delay mutoro imwe mari so ndichisa pane imwe mari panokudzokera futa pandatofambira futi imwe mari because yanze time is money. Man. Yeah, man. Zero from sorry, my station, your station. Zinanzi kuita tunubvunzo uya wangona kubvunza ndekuti right. Vatereri 0772168045. Bvunzo andiri kubvunza ndine 10 ma tickets anda kuti ndipe vanhu. Panoti kila tia apa tira kuziva kuti tia anomirire. Mukanitaurira izvozvo ticket rako. Aichanetse. Yakuda wakagugula. Yakuda wakagugula. Yakapisa. Vakudana ne algorithm. Algorithm. Varikuziya tifamba sei algorithm baba. Umwanyo hanzi please for temptation. Yes, I win. I win. Yes. Pana atowinaka. Temptation. Vafana ngwachigugula. Vafana vari fast. Vari fast vafana mazuwana. Varikugara vakayeka data man. Saka rigari nangotora namba dzavo ndozongowapa matickets avo. Vanokona zvinakidza. Vamwe vacho 5 vanenge vachida kuti munitaura kuti zita rasilent killer rekuberekwa anonzi. Yes. Ndorapisa. Awendena. Tikuda kuti the 55. Yeah man. Zita rasilent killer rekuberekwa riri pachitupa. Hakuna unoziva. Variko. Vana vedu machuke kumu. My way. Mazia mshayo, my station, your station. Vana lokugula, ndinona la vana select la kufuta vanhu hapa. Uya, anonzi kweri. Anonzi kweri. This is not a musical gimmicksy. Remix cannot put in refixy. Mathematics cannot politics. Don't uyataka lota ma lyrics. Kuvura hombe, kuyeza kuvara diko. Nakuti tinema yeza this week. Chipande zvakuvura pandemic. Atika newsweek, atizi Titanic. Vakatanga kukanda ma lyrics. Mukone mariti musikizi. Auna mate triple sikizi. Unopedza masports ma Olympics. Garava vatyira techniques. Kuwadya kunge pizza yechuze terrific. Lyrical economics. Kill the boy with the lyrics. Ubongo vanatidza kuti unovaponesa horrific. Vachipuna tabos. Lega vano